relax panyama yake yavanhu vari kuti hapana ungoona akaita kakudzikira hanzi trouzi bottom rakadzikira here nebhutsu 1 yakaita kakubvisika tisingaziziva kuti aitandadza kuti chichaitika. Apari munhu anomukira maprayers hanzi akapfuura akamona ari paposition panga ari paka nezuro obva adzoka futi kubva ari pasame position akati chii chakadaro ichocho. Vanhu vakamona vachidya machips akagara pamabhenji sekunzwa kwandazviita anofanira kunge asiri mugari muno muti nekuti hapana ari kumuziva pane wamuna wacho wese. Yambiro yatinongoita ndeyekuti vanhu vachipindawo munharaunda inoyi vanofanira kuziva nguva dzekufamba nenguva dzekuziva kwavabva kwacho handiti kai vakumidze vadzokera. Yes, atichisangana zvakare mhuri yeZimbabwe apa Horizon Trends apo patinokupa nyaya dzinenge dzichipisa around Zimbabwe naika. Kutaura kuno kwandiri kuita tiri munzvimbo yeChITUNGWIZA uko kwaitika chiitiko chinorwadza nekusuwisa apo mukadzi wechidiki anotarisirwa zvokuti anogona kuita 30 years or even 32 awanikwa akapondwa akafa. Zvinorwadza muri yeZimbabwe. Vatauriri vari kutaura vachiti munhu uyu akaonekwa pabhawa nzima rimwe zuro vachitotenga machips vakadhakwa naika. Zvinorwadza. Saka ngatinzwe malocal residents vachitaura chiitiko chinoswisa ichi kuti zvakanyatsofamba sei. Ngativanzwe vachitaura. Zita rangu ndoti Dhala Mtuda. Tatongozvinzwawo tiri pamashops pedu apa padhi apa kunzi pane munhu aonekwa mupako makati akafa. Hatinyazoziva kuti chii chaitika. Yarondedzera yenyu muri yeZimbabwe yakaterera. Saka tatongouya izvozvi saka hatisi kubvunzwa kunoona kuti munhu wacho ichi ndiani because hapana kuziva kuti munhu wacho ndiani because hapasi kubvunzwa kusvika ipapo. Alright, so takatarisa munhu wechirume here kana kuti munhu wechikadzi? Munhu wechikadzi. Alright, angaite maages api kana makamutarisa? Hanzi nevamuona vatangomuona hanzi zvekuma 22 years ikoko. Alright. Ndowechidiki. Okay, ndinovimba mukoma munogara tiri munzvimbo yeChITUNGWIZA community D. Munhu uyu ndewe munharaunda here kana kuti vari kuuya vamboona vari kutaura ndewe munharaunda here kana kuti abva samwe? Vanhu vazhinji havasi kumuziva because hanzi vanenge vakambomuona here marimwe zuro but vakatadza kuziva kuti ndiani. Vakambomuona marimwe zuro. Alright, akaonekwa kupi munhu? Hanzi pamashops apa. Pamashops pamabhawa padhi apa. Pamabhawa padhi apa. Alright. Pakambotaurwawo here kana vangava vamwe vakati akanga ainani pavakamuona munhu? Tangonzwa chinzi anga nomwe Rasta saka isu hatisi kuziva kuti munhu wacho ndiani. Handitika. Vakatoonekwa pabhawa ari hanzi vachitotengerana machips. Handitika. Yes. Ndezvekungonzwawo nevanhu but ndinhangu handina umbowa wakakwana. Alright, yes. So akaonekwa ari rini? Vakaonekwa vari like rini vari pamashops? Hanzi marimwe zuro. Marimwe zuro. Alright. Then obva azoonekwa akafa nhasi mangwanani. Hanzi munhu pane munhu anomukira maprayers hanzi akapfuura akamona ari paposition panga ari paka nezuro obva adzoka futi kubva ari pasame position akati chii chakadaro ichocho. Alright, munhu akapfuura nezuro achienda kumaprayers. Dziri nguva pakapfuura munhu? Handina umbowa but maprayers ndemakuseni anomukira. Handitika. So paazodzoka abva angoona munhu ari pasame position achidzoka zvanhasi makuseni. Alright. So vatauriri vari kuti akakuvara pai munhu uyu? Pane here ropa riripo kana pane wakwanisa kuona body? Hanzi haana kana kuzvimba kana kudii. Okay. Zvinorwadza. But hapana here kuratidza kuti munhu uyu akasifagula. Tinoona zvikuru kana lese munhu akaita zvokudzipwa anogona kuita zvezvekupaura makumbo. Hapana here kuratidza kuti pane zvakaitika zvakadaro panzvimbo yayo? Vanhu vamuona hanzi hapana kana something zvakaita atanga munhu akatongoraro zvake but zvinorwadza. Kakawanda tichiona pano panzvimbo yetown center muChITUNGWIZA pachiitika zviitiko zvinorwadza kudai. So iyambiro ipi yamungada kupa malocal residents tichitarisawo zvakare kune vemutemo kuti zvisarambe zvichiitika? Yambiro yandingatopa ndeyekuti zivai nguva dzekufamba muno muChITUNGWIZA muno mune mhondi dzinouraya vanhu ende siyana nezvinodhaka because munhu anzi akaonekwa pabhawa. Alright, okay. Saka pamwe kudhakwa kana something like. Kauchireo tanga akatodhakwa. Pamwe handizozivi zvangu.
Chikumbiro chamuda kuita kune vemutemo zvakare tikuona zviitiko zvakadai so muchitungwiza zviri kunyanya chingava chipi? Ngavacheke clean zvinhu zvionekere because kana ndichibvawo kana munhu akadzipwa wani achandotomboona saka ngava clean maarea. Alright, tinoonawo zvikuru zvakare kuti pano patown center is just close to the police station. Zvakare pane security guards anomana this complex. Chikumbiro chipi chamungade kuitawo zvakare takatarisa kuchiitiko chakadai chinoitika padhuze nemapurisa zvakare paine security inenge iripo? Ngavacherechedze vari kuignorance yakanyanya. Ngavacherechedze. Zvinorwadza ndonzi mai munyaradzi zvangu ndogara mudzii tangonzwawo kubva makuseni kuma9 zvinzi pane mudzimai awanikwa akashaya akafa patown center ofichi ndo panhu patenge chitotandarirawo nekutenga pamashopu chichi vana vedu vachitofamba vachienda kuchikora. Zvinhu zvinongorwadza kwana mumwe munhu akapondwa. Chandongokurudzira ndechongoti vanhu ngatimbofambewo nguva iripo uye kana uchirwara munogara kumba kana uenda kuchipatara because unosangana wena unofira panhu pasingazikanwe nevanhu. Vanhu vanenge vakushiyawo kuti uri kupi. Zvinhu zvinongorwadza. Zvinorwadza chokwadi. Takatarisa vanhu vechikadzi munoziyana. Pane here vati vanoziya munhu ashaya? So far hapana munhu ataziya. Alright. So far hapana munhu ataziya. Okay, so which means haasi mugari wemuno muunity. In fact, chongoti vanhu vaona makuseni ngavashoma. Vati havasi kumuziya. But isusu tazouyawo time yapera hapana ataziya. Hapana ari kuziya asati azikanwa munhu. Zvinorwadza chokwadi. Tikunzwa macases ekupondwa kwevanhu kunyanya muno muchitungwiza ari kuita achiwanda. Yes. Chingava chikumbiro chipi takatarisa? Alright, tombotanga nemalocal residents. Chingava chikumbiro chipi chamungade kuipa seyambiro kuti zvisarambe zvichiitika? Hangu chinja ndokumbira ka depangowa ndo mapurisa mausiku chete ndichandochemera. Yes. Okay. Maneighborhood dayawanda usiku achitenderera kusvika kunze kwachena because kazhinji kutanga kuma8-9 ndo time iri kupondwa vanhu iyoyo. Dai vanhu vangotibatsirawo ipapo maneighborhood awanda usiku ndokuti pamwe zviite zviri nani nzvimbo dzakawanda. Tinonzwa zvakare vamwe vatauriri vari kuti munhu akatomboonekwa pabhawa amene vari kuti hanzi naRasta here vanga vainawo. Chokwadi ndo mataurirwa zvaita. Yes, mukatsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti vari kutaura vari kuti vaikaonekwa vachiti hanzi vakamuona achitengerwa machips nomwe muRasta pamapombi pamachips apo. Okay. Zvimwe kwangu kumanheru zvanezuro ari ndakazoonekwa makusena ka angori pa1 place up to now. Saka vanhu vazoona kuti munhu haasi kubva paposition nemvura yakanaya yese vazongoti ngetisvike padhuze kwakwana munhu akaita sei akatoshaya. Saka mvura yese yenaya anga atori mvura yese yakanaya nezuva yakanaya angori. Ora saka tichitarisa munhu uyu ari kunzi akaonekwa rini ari ipapa asati ashaya? Asati ashaya akatanga kuonekwa nezuva makuseni. Alright. Wakangogara zvake ipapo? Akangogara angori pa1 place. Okay. So tichitarisa munhu angava neropa raainaro here kuraratidza kuti akachekwa nesamupingi kana kuti maono sei kune vawo? Pane vaona vati hapana atongoitonga karara. Okay. But pane here kakustrugula kaanogona akaita? Tinoziva kana lese munhu akadzipwa anogona kupfaura makumbo. Hapana here mamax ari kuratidza kuti mamax panyama yake vanhu vari kuti hapana. Angoona akaita kakudzikira hanzi trouzi bottom rakadzikira here nebhutsu hwane akaita kakubvisika tisingazivi kuti aitandadza kuti chichaitika. Alright. Zvinorwadza chokwadi. Chokwadi zvinorwadza. Maneighborhood angowa ndo usiku. Handiteka. So mashoko enyu opedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino angava tichitarisa chiitiko chinorwadza chi? Nguva dzekufamba vanhu kana tisina zvokuita usiku ngatigare mudzimba nguva ichi. Ndo zvandongokurudzira kune vanoendawo kumabasa ndo paya patiri kukumbira maneighborhood kuti mumwe munhu anodzoka letawo zvechokwadi anenge ari pabasa. Saka pana paungaende mumba nguva iripo. Zvinorwadza. Pane fungiro here kuti munhu anogona achiita zvemadrugs? Inini semunhu asina kuona munhu ka ndogona kufungira zvinhu zvisiri izvo. Yes, pari zvino ndina mukoma avo vanotengesa machips vari kunzi ndo pakatenga mukadzi akashaya zvakare aine murume ari kungonzi rasa. Mukoma mukataurawo zita renyu nekutaura chiitiko chinosuyisa ichi kuti vanhu havari kunzi vakauya kuzotenga machips pano maka ari manheru. Mukatsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti zvinogona zvakaitika nguva.
Nichandikuziva ndechekuti vanouya vakawanda vachitika machips. Zvechitiko chakaitika chitatorinzwa makuseni patinocho ndatombomuona. Uye zvekuti nditi akauya achitenga panapa ndinganyebe machips anotengeswa nevakawanda. Saka vanhu vakamuona vachidya machips akagara pamabhenji. Ndo zvinenge zvakaitika. Saka vakutaura vari kuti akaonekwa achidya machips. Alright. Zvinorwadza. Vamwe vataurawo zvakare vakati pane murume waonekwa ainawo anzi Rasta here. Pangaitwa idea here kuti tinoziva kazhinji zvidhakwa zvinogona kusiyana. Munhu anozikanwa pano here patiri. Pane vanhu vandanzi vachitaura vati hapana ari kumuziva kuno kukwese. Hapana munhu ari kumuziva pane wese watanzwa achitaura. Okay. Wozvireva kuti hapana asi mugari wemuno mutii naika. Sekunzwa ndazviita anofanira kunge asiri mugari wemuno mutii. Nekuti hapana ari kumuziva pane wamuona wacho wese. Zvinorwadza. So mashoko enyu kupedzisira takatarisa kazhinji tinoona mamedha cases muno muChitungwiza ari kunyanya. Ingava yambiro ipi yamungade kupa vanhu kuti vaite alertness kuti zvisarambe zvichiitika? Yambiro yatinongoita ndeyekuti vanhu vachipindawo munharaunda inoyi vanofanira kuziva nguva dzekufamba nenguva dzekuziva kwawabva kwacho. Handiti kai vakurumidze vadzokera nekuti vazhinji vacho havasi kuzikana. Seiye havasi kuzikana kuti ndekupi kune wese wamuona izvezvi. Zvinorwadza. Ko chikumbiro chamungade kuita kungava kune vemutemo kuti zviitiko zvakadai zvakare zvisarambe zvichiitika chingava chipi? Kune vemutemo tongoti ngavangu tichengetedzewo pese patinenge tiriwo. Ndokukumbira kwatinongoita sezvo zvinhu zviri kuitika. Zvinorwadza. So mashoko enyu opedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino angava api chiita kuti munhu atourayirwa patown center just close nepolice station at the same time panotori nesecurity company inotochengetedza ipapo? Mashoko ekupedzisira tinongoti isusu wacho ngatizvichengetedzei, tisamirire kuti vanhu vange vachida kutiona, ngatizoe nguva dzekufamba tikurumidze taenda kudzimba dzedu. Okay. Tinotenda mukomana mashoko. Muongororo netsvakiridzo through pataurwa mashoko akati wandei. Munhu uyu ari kunzi hana kana mablood stains kana chinoratidza kuti akabayiwa. Saka tinoti muyo mucomment section mupo pfungwa dzenyu kuti mafiro akadai anorwadza. Tiri kuona zvikuru kuti muno muChitungwiza macases akunyanya ekunzwa kunzi munhu apondwa kwakati kupikwa pondwa munhu akati wandei. Aiwa, uyo mucomment section mupo pfungwa dzenyu kuti chii chingaitwe kuminimiza mamurder cases muno muChitungwiza. We are comment section mupo pfungwa dzenyu, but please don't forget to like, share and subscribe to Hot Zim Trend so that whenever we post our latest news, automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.